I slept with Tytie after the interview. Tytie, I didn't know, like, guys, I was so surprised with these guys, like the discreet ones, they even know a lot about these things sexually, like whatsoever you get. So Tytie introduced to me. This was my first time ever since I've never had experience yekuyamwa Mukosho. Tytie akanditi Tsanokadzi, I would like to rim you anditika. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzwana nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuti asi nekukurumidza kubhadhara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, ndakamboshtaura ende ndoramba chishtaura kuti gore rino iri igore redhomokrasi. Vanhu vari kungodhomoka, zvinhu zviri kungobuda pachena zvakavanzika, zvese zvichingofumuka ma1 chaiwo. Panapa ndine vhidhiyo remukomana ari kuzviti Tsanokadzi, ari kuzviita iye anga ari mukomana kana kuti musikana waTytie. Mawani. Saka ndine vhidhiyo raari kurondedzera madanandirano avakaita, kushandidzana kwavaita, kuvharana kwavaita mari, but it's a very very long video. So I'll just try my best kungoenda pane nyaya chete, totora mongo ipapo. Vanoda kuzonoona the live stream yakaitwa nezuro, enda page rakanzi Tsanokadzi paFacebook. Munoita sei munozvionera ipapo handitika. Ma1 nyaya dzazongotanga kubuda mushure mekunge pane zvaitika, but ndisandapinda munyaya iyi. Ndoda kuti kana une business raunaro rauda kuti ndikushambadzire, ndibate namba dzangu ndidzodzi dzamuri kuona dziri kubuda dziri kubuda pascreen apo. Ndo namba dzacho dzodzidzi, ndo zvatinotobatika tiri, ndo patotobatika tiri ipapo. Madhiri ese tovatamaita operera ipapo handika. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasemu nyaya ipapo, pasemu namba ipapo handita. Nyaya yako todaita se tovataifambira handitika. Right, mawanaya tiri kuti kana une kambani yaunayo, une kabhizimusi kako, kabhindauko kako kaunako, aiwa ka business ngarigari rakaita sei rakarejestwa rine matsamba akakwana, kwete kugara une matsamba akaita sei akashota handitika. Bata Owen panhamba idzo dziri apo, paemail kana kuti panhamba idzo dziri pasi apo handitika. Ndikuona wakawanda wenyu muri kundifonera inini muchifunga kuti ndini Owen. Aiwa, namba dzaOwen idzo ndo dziri pasi apo. Saka posa zvako vhidhiyo wotora namba dzaOwen ipapo handitika. And then namba dzaMichael, vanozoda futi namba dzaMichael ndeidzo. Michael kana uda kuvhurwa FNB account without a permit, unofanira kuda passport chete, ndo namba dzaMichael idzo dziri apo idzo. Saka bata iwo vakomana ivava vokuitira ichi mudhiginyira wacho, zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoenda kumbera handitika. Saka rega tijambire muvhidhaji. Nyaya dzacho idzi dzinenge dzakuzongobuda baba. Ma1 rega tijambire muvhidhiyo tinzwe kuti Tsanokadzi vari kumbonyatsoti chii, uyezve zvakafamba sei, uyezve zviri kufamba sei, chii chiri kumbonyatsoitika pakati pavo nemukomana uyu anonzi ani, mukomana wemupata. mukomana Tytie. Pari kupisa. Ndakambozvitaura zvangu, ndicharamba ndichingozvitaura kuti gore redhomo vanhu vanenge vachingodhomoka zvakavanzika, zvese zvinenge zvichingobuda pachena, zvichingofumuka. Tichingoita sei, tichingozviona zvedu. Isu chatozongoita pachitubu, kungozvitora toya nazvo tozviti bvu
vanhu moona. Saka ukazouya panapa kuti holo uri kunyeba iwo ndonyeba chini chikuratidza munhu wacho azvitaura zvinhu izvozvo. Saka unenge uchiti ndine chinyeba chi, iyo ndio unenge uchitonyeba manje kuti uri kuudza vanhu kuti ndiri kunyeba inini ndichitaura zvinhu zvine evidence. Uyo ari kutaura kuti akarara naTytie, uyo akagara naTytie, vaidanana vakavharana mari handisirini. So ngatijambire muclip tinzwe. Ndizivi kuti munhu utodaidza kuti chi, like angari ambassador yebhasi roro ne. Okay, I was like, okay, it's fine, Tytie. Then saka ndaenda kumba kwake ne, I asked him, Tytie, okay, I'm gay, yes, it's fine. Am I safe with you? Tsanokadzi, you are safe with me. Inini I'm bisexual ne. Ndine mpinga yangu. Yeah, ndinobhadharisa, like akandudza kuti is like it's bisexual. I hope you guys understand bisexual zvinoreva chi. Bisexual zvinoreva kuti munhu rume anoita zvese, both varume nevakadzi ne. Kova ndamubvunza ndikasaka, are you bisexual? But akandianzi ari discreet ne, like discreet, hadi kuzikanwa handiti. Okay, I was like, okay, that's cool, then it's fine ne. Tytie then told me that ane mukadzi anombhadharira rent. That time he was staying in Kailicha. You see? He was staying, I think I want to connect my charger, please. Right, saka batai nyaya iyi handitika muri kunzwa uyu Tsanokadzi uyu is gay kudaro pane zvavaitirana naTytie akatombopiwa tuma-interviews ma-interviews acho mamwe acho ndatombomaona. Saka ndo nyaya yari kutsanangura kuti ndaenda kumba kwaTytie chii chakaitika. Ndine this mukadzi anondichengeta anondibhadharira marent and stuff. I was like, okay, it's fine. Inini handina basa, I'm not here to judge and I don't have any issues with you. Anditi. I was like, okay, it's fine. So Tytie akandiudza akati anoita varume nevakadzi handitika. It was like, okay, it's fine. It means I'm proudly gay and I'm very proud of myself. I'm an advocate for the LGBTQI community. I represent the the less privileged, like vasingakwanisi kuzvimirira, like I stand for them. It's fine. I have to charge. Okay, sharp. Thank you. You see, I represent the I represent the less privileged. Ne? I'm not so sure chirungu chacho chinonzi China, but I represent those people vasingakwanisi kuzvimirira out there. You see, as ngochani, I'm a proud gay and I'm very proud. Ne? So Tytie then said, okay, Tsanokadzi, since zori ngochani ndakamborara neva akandudza I slept ameno ku varume vangana, I don't remember the number yakataura. So I was like, okay, it's fine, I would like to have sexual intercourse. And I was like, okay, it's fine, we can have this interview after, then we can do anything is fine for me. Then after that it was okay. Tytie akandi interview the interview. If you guys kuneva sina kuona this interview, to those of you who are very new, you can go on Google search, you can type Tsanokadzi, you can find the interview there, or you can go to Tytie's page, you can find the interview, or you can go to my page, you can find the interview. And I get your interview. I think it was a 30 minutes interview. I think just about I was like, okay, it's fine, that's cool. Okay. I slept with Tytie after the interview. Tytie akandiratidza zvese. I didn't know, like, you know, guys, I was so surprised kuti these guys, like the discreet ones, they even know a lot about these things sexually, like zvinoitika pamabonde, zvinoitika pa whatsoever, you get me. So Tytie introduced to me. This was my first time ever since ndakatanga kurara nevarume. I've never had experience yekuyamwa Mukosho. Tytie akanditi hanzi Tsanokadzi, I would like to rim you. Anditika amana muri kunzwa zvinhu zvinenge zvichiitika izvi, zvinhu zviri kutaurwa izvi. Hatisi kujaja zvedu, hatisi kushora, hatisi kuita sei, because hatizive chaita kuti vazosvika ipapo kana kuti vazoita zvavari kuita izvozvozvo. But chimbonzwaiwo zvinhu zvakadai so izvi, kuti zviriko here zvinhu zvakadai so izvi. Siya comment mucomment section, wotaurawo mafungiro ako, wotaurawo maonero ako kuti zvinhu zvakadai so zviriko here zvinhu zvakadai. Ndikamuti rim, what does rim mean? So the rim zvinoreva kuti kukuyamwa, like your private part. I was like, okay, it's fine. I'm just outspoken. I just want to explore things, you get. Then I was like, okay, Tytie vati, okay, Tsanokadzi, before taita bonde ndokumbira unogeza. Anditika, because
what we mean by rimming which means kuti munhu rume anenge achikunanja kumusuri kwako kana uri ngochani handika anokunanja musuri kusvika what, and that feeling was it was like it was very good ne, it was very good. I enjoyed that feeling ne. Ndakanogeza mushawa yake. If you guys, the likes of another Regina and stuff, you know, I've seen you guys makaita maskits na Tytie ku Kailisha ne. You made the maskits like Kailisha ne. You know why gara Tytie. Ndakanopinda mshawa make ndikageza. I was like everything. I was like good ne. Tytie he rimmed me. I was like okay, it's fine. I liked it for the first time. This was my first time kurimana Tytie because ever since that I've never been rimmed like Zvakaitwa Tytie. I was like okay, it's fine ne. The reason why I'm speaking these guys ne, is because ne, there's a current affair about Nyati and Tytie ne. Why the reason why Tytie flew from Cape Town to Johannesburg, as you know, like we saw like what happened ne. Tytie mentioned that he's appealing to everybody like a couple. You guys must put like your picture in the comment section. Like you guys must put something else so that I know one of my likes and stuff. So unfortunately the Nyatis won and so unfortunately they couldn't go there in Cape Town because I don't know like lack of my resources and stuff. But at that I understand. I was like okay, it's fine. So Shakazo I was just like everybody. We are all socialites here on Facebook. Like my fellow socialites, you know what I mean. Ne? So I was commenting on the current affair. Ne? Like I was like commenting. Okay, the Nyatis like recently they've been violated. Vakarowane monetization. What so issue? Or like okay. In any semun like to that level and I don't know. I'm not saying I'm a landed like to that much. Ne? I'm just saying good. To a certain extent. Ne? So I was giving my 2 cents. Ne? I mentioned, okay, Tytie, what was the reason for Tytie to fly from Cape Town to Kwenda Kuchobek? Guys, what was the reason for him to fly to Kwenda Kuchobek? No, not the Nyatis. I wanted to understand. So I was like, okay, obviously, Tytie feels like the Nyatis is a threat kuna Tytie and Titka. Of which we all know that you and me, we know, even in comment section, you know that Tytie feels that the Nyatis vane the whole engagement vane like attention yawe yes it's on them ne. So Tytie like felt like he's threatened. No, in the sense that okay, we understand that and a big following, that of which we understand. Tytie and me, we on the same level. Like just I appreciate him, like he has got a beautiful talent that I appreciate ne. But what I'm going against is kana uchinge wa collaborate nevanhu, please appreciate those people, love them the way they are. If you want to support them the way they are ne, and it come right. Nyaya yangu izvo zvaakutaura izvo zvazvake zvisina basa nesi. Zvandine pane nyaya yangu ndepanyaya yeungochani apo ndopanga ndachimita semunzwe. As you can see, I've put my screenshots apapo. Let me see if I can arrange them nicely so that tinonyatsoona nekuverenga tese zvakaita sei zvakaisvonakisisa. But ndizvozvo ndo zviri mumastreets, ndo zviri kutenderera, ndo zviri kutaurwa. Hatina edu umbo hwakakwana wekuti tanga tisipo, but uyu ari kuti anga aripo, ndo zvaari kutaurirwawo nechi, ndo zvaari kutaura kuside kwake. Regedza tikudze apa. Right. I think mkaona screenshot mina ndiri chediki muone. That's Tsanokadzi nani na Tytie vakapostana amenoti chichaitika wepapo zvanzi Tytie ungandiblokere mari yangu serious munhu wandaka akomana, but unonaka hako. I understand zviri papublic platform, zviri papublic domain. Ndo zvaari kutaura, ndo claim yani yanonzani Tsanokadzi. Saka Tsanokadzi ari kutaura ivo kuti hanzi takaita interview na Tytie, taita interview na Tytie takazoti tichazoshare mari, akubvunza mari yake ablokwa nani na Tytie. Ndo saka akazoisa post iyoyo. Ndo matauriro akewo, ndo mafungiro akewo, ndo maonero akewo. Isusu hatipo pakuzotonga vanhu kana kujaja vanhu, but tinongokupa information sezvairi. Handitika haina kana kudilotwa kana kuiswa sauti kana chii. Ndizvozvi zvairi zvamuri kungoiona yakatodai so on.
zvikanzi comment section kayalicha ndakabata basa veduwe Tytie kuri sei hanzi Tytie kuseri sorry hanzi Tytie kuseri ma1 ndonyaya dziripo idzi pasocial media idzi ndonyaya hombe hanzi Tytie is gay zvikanzi apa sini rake avakomana zvinhu zviriko here zvinoverengayo mega zvikanzi kiki respect I am your mai guru ndini ndakatanga mamwe macomments ayo verengai mega pakashata baba pakashata ndonyaya dzemukomana dziripo dzavhundunyurwa nenyaya yekolabho yakaitika naNyati and then the Nyati family yakazodemonitiswa but Nyati family yakazoita onge yamba yapererwa neupenyu tese takatombodemonitiswa but unozongodzoka mugame zvinotora month zvino depending nestrike yako kuti yakamira sei paYouTube dza 3 months unozongodzoka saka ma1 saka ndonyaya yanga chikufamba nayo yanga ndayo ndikuratidza kuti zviri kuitika mumastreets zvamanje manje mumastreets muri kupisa umo hanzi mukomana ingito vakashata so it's for me DJ Wale and the rest of the crew behind the scenes tikuti it's bye for now ngatisangane muvideo rinotera